Sonaria kunenda Randfontein. In that order ngati uye anditi. Tine item yedu atinoda kuita amen. Chingoti patiri kuappreciate Mwari muzuva ranhasi. Chingoti Mwari zviratidzei amen. Vangozviratidza muupenyu hwako amen. The Lord God of tangibility, show forth your power. The Lord God of tangibility, show forth your mercy. The Lord God of tangibility, show forth your glory. The Lord God of tangibility, show forth your power. The Lord God of tangibility, show forth your mercy. Show forth your power,
kitasa kanaka sisi serikali sitakwenda yeku yuti wakati usatwa neema kibale mali pasile baraka wakatwa hata tusakawani babu yuti kwani wanataka kukomelewa usitana mambo Yesu haleluya masili pateka seleli pankeli
kuti president worship muchimira sire kwako naye wadati aitemo wauya uchiuya mwana wangu ari kukusaka uya iye president worship uchiuya regai kumopawa mwana wangu kudizigula naye timopawa kadedukeda this is our first born regai mwana wangu ikawakubasa kwa mama najeji naye zvakatinakira izvozvo tinotenda mwari nechipo chakadai saka watiia zvekukidziritirana vakapfeka mamamedzero waitaanai anoda kuti ushitsove azowe ushandiri wacho neshona vana vamazuvana vachagwa neshona aregari mundonzwa kuti shana ari kuti shana achipedza nai mongoti pamohwa naita regai ndikumbirirewo mota yavharira vene vefactory mwene wemota ingaamanye panze anoibvisa pairi setoyota camry yeblue pg 648 gp mwene wecamry pg 648 gp yamirirwa panze kuti uibvise payakapakwa inaupakwa zvakanaka yatinokusirawo vogonai
regai pari zvino ndinoziva mufundisi atora nguva yenyu, ndoziva munoda kumhanya, asi tose takasumuka mufundisi mupunga vachiuya kuzotora podhiamu ino. Ngativaombererei, tinogona kuvagamuchira kudarika ipapo. Ngatiombererei munhu waMwari naMwari wake achiuya kuzotora nzvimbo. Munogona vaombera kudarika ipapo wane mamiriyoni ayo vachigadzira zvavari kuita zvichitiitira zvakanaka. Muzita la Jesu, haleluya. Muzita la Jesu, haleluya. Takamira kudaro doti svike patinopa aruremekedzo nekukwazisa pana mufundisi wedu nzvimbo ino. Vose tinotenda kuti mamwe leaders akwaziswa, but zvakangonaka kuti tisvike patinokwazisa mufundisi wedu panzvimbo ino Reverend Jiriji pamwe chete naamai, tisvike patinowafarira muzita la Jesu, haleluya. Andira kuti usvike paunondikwazisirawo munhu ari pedyo newe, usvike paunondikwazisirawo munhu ari pedyo newe woti waita zvakanaka. Wauya kuimba ya Jehovha, waita zvakanaka, wauya kuimba ya Jehovha muzita la Jesu, ameni. Ndisvike pandinongoona wakafara muimba ya Jehovha, chingorakidza nekusunza ruoko rwako pamberi paMwari. Tinotenda Mwari wamasimba ose. Tichigara pasi tose tiri kuziva mutambo watinawo mukati mezuva ranhasi. Takaparidzirana kubva musi weTuesday kusvika nezuro manheru. Nhasi hatina nguva yekutambisa. Ndiri kutenda kuti munhu mumwe namumwe auya akagadzirira kuuya kuzoropafadza munhu waMwari, kuuya zvakare kuzozvigadzirira ropafadzo yake parevival ino yanga yakanzi inducing your breakthrough, which means kana kuruzi inducing your breakthrough inguva yekuti uzvigadzirire, uzvipushe kuzvisvitsa pane ropafadzo yako muzita raJesu, haleluya. Pana akambondinyewera akandidzidzisa akati kana uchida kukasika kukunda mweya wegodo, kasika kuuyemura. Ndondisvike pandinongoyemura praise and worship manga muchimba zvakanaka. That was powerful. Again ndaona kuti chechi inofara. Ndiri kuona kuti level riya rakasvikwa naDavid kusvika mai wazopopota ndariona ranga richisvikwa pano. Ndiri kutenda kuti asatapedza muzita raJesu, haleluya. Praise God. Ndisikapedzi nguva regai ndisvike pandinokumbira anoerenga Bible shoko raMwari amhanye kuya kuno kumberi akabata book raChronicles chapter 15 verses 28 and 29. Chronicles chapter 15 verses 28 and 29 chete. Mathree scriptures edu tinawo panenguva yedu tiri kutenda kuti takamaverengesa. Anoti iwo Genesis chapter 17 verses 1 to 7, then Genesis chapter 18 verses 1 to 10. Ndo mathree scriptures edu Mwari musoro kudenga vachikudzwa. Chronicles chapter 15 pa verse ya 28 and 29. Saizvozvo vaIsraeri vose vakakwira neareka yesungano yaJehovha vachipururudza nokuridza mimhanzi nehwamanda namakandira, vachiridza zvikuru mitengeranwa nembira. Zvino areka yesungano yaJehovha yakati ichisvika muguta raDhavhidhi, Mikaeri mukunda waSauro akatarira napahwindo akaona mambo Dhavhidhi achipembera nokutamba, akamushora mumwoyo make. Tinotenda Mwari wamasimba ose. Mukagara zvenyu pasi tisvike patinowo
farira kuverengwa kweivhangeri kwakanaka. Ngatisei maoko pamwe chete. Mathimu scriptures edu unogona kuverenga uri pauri ipapo. Ndichangopfuura nemo asi atoda kunyatsimbidzira ndo iri panoi. Mathimu scriptures edu anoti iwo Genesis chapter 17 verses 1 to 7 and Genesis chapter 18 verses 1 to 10. Mwari wokumusoro kudenga vachikudzwa. Ndira kuti ungouze munhu ari pedyo newe kuti areka kumba kwangu. Udza munhu ari pedyo newe kuti areka kumba kwangu. Ari kunzwa here munhu? Kana asi kumuzwa chimbomurova negokora zvishoma woti areka kumba kwangu. Tinotenda Mwari wamasimba ose. Pataverengesa pano Bhaibheri shoko raMwari rataura zvakanaka iro rikati zvino David akanga aine vana vaIsraeri neungano yose pa28. Zvino vakatora areka vachipururudza nekufara vachienda nayo kuguta raDhavhidhi. Bhaibheri roti vana Dhavhidha mambo nevose vakanga ainawo vakatamba kusvika zvoita sevanga vakurasa hunhu kusvika vahosi. Vosvika pavakapopotera murume anonzi Dhavhidhi nokuda kwematambiro aanga aita muzita raJesu. Haleluya. Vanhu vauri ningosvike pano pabackground zvishoma. Dhavhidhi akatamba nei? Bhaibheri rinoti pane mazuva anga atapwa areka yaJehovha. Atapwa areka yaJehovha. Vanosvika panguva yokuti vakategete nekunoitora. Pavakanoitora ipapo zvinonzi vaifara vose, zvinorizwa zvichiridzwa pachitambwa majaivhi, vanhu vachipemberera kuti areka yadzoka muguta. Areka yaimirireiko? Areka yakanga yakazodzwa. Areka yaimirira uwepo hwaJehovha. Areka yaimirira presence yaMwari. Saka Israeri aipemberera, achipemberera kuuya kwepresence yaJehovha. Mwana waMwari unozviziva here kuti chinhu chaungachema kana chashota pamusoro peupenyu hwako ipresence yaMwari. Ndawa presence yaJehovha ikabva mulife yako maane presence yemamhepo. Saka Israeri akaona kuti tingatonga zvedu. David angatonga zvake, but akatonga tisina presence yaMwari, tiri kutongera pasina. Ndava paakuuya areka yaJehovha, Israeri ari kufara kuti taane uwepo hwaJehovha pakati pedu muzita raJesu. Haleluya. Saka pairi kuuya Israeri asukugona kubata mfaro wake, ari kufurira pamberi nekufara vachitamba nekupururudza. But zvinonzi vakusvika pane imwe nzvimbo areka yakatanga kuita seinopiringishwa zvekuda kudonha. Umwe murume anonzi Uzi zvinonzi akamhanya kuenda kunobata presence yaMwari achityira kuti presence yaJehovha ingadonha. But Bhaibheri rinoti Uzi akabva afira ipapo nokubva panzi pakunzi paUzi Perezi nokuda kwekuti Uzi ndo paafira. Mwana wamai unozviziva here kuti tine presence yaJehovha yatakapiwa pano inoareka mufudzi wepanzvimbo ino, ndiye ane zozo yenzvimbo ino. Saka natakapiwa muranda waJehovha, we must celebrate the presence of God among us. We must celebrate the presence of God at Rudaport. Saka ukaona presence yaMwari yakufamba, pamwe pacho regedza kushandisa nyama yako kuda kubata nekugadzirisa presence yamudhara yakatonaka yakadaro. Pana anondinzwa here panapa? David paari kuona Uzi asvika pakufa achida kuedza kuperekedza kana kuedza kubetseredza presence yaMwari. David paakaona Uzi afa, Bhaibheri rinoti David akatsamwa, hazvina kumuitira zvakanaka. Areka yanga yakananga kumba kwaDhavhidha, yakanga yakatoakirwa kamuri yekugarapo, yanga yakatogadzirwa vachashanda paareka. But David paakaona kuti chinhu chinouraya ichi, akatanga kuwithdraw pasevhisi yake, akatanga kusabatikana neareka. But pane rimwe umwe murume anonzi Obedi-Edomu paakaona kuti areka yashaya anotora, akati itorei muiendese kumba kwangu. Bhaibheri rinoti areka yakatinwa ine madhongi yakananga mumba maObedi-Edomu. But pairi kusvika mumba maObedi-Edomu zvinonzi for 3 months chete Obedi-Edomu akanga aropa
fazwa zvakapita mukurumbira panyika yese. Openitomo aropa fazwa nei. Ndatora changa chakaraswa naIsraeri chashaya anoda. Ndatora presence yaJehovha ndikaiisa mumba mangu. Bhaibheri 3 months minda yakaropa fazwa. 3 months kumatanga kwakaropa fazwa. Vana vakaropa fazwa. Why akanga atora presence yaJehovha akagara nayo. Uzamuna ripezgone kuti areka kumba kwangu. Areka kumba kwangu. Muzita ra Jesu, haleluya. Ndokubva ndabvunza ndikati hukuru kana kuti makuriro anga akaita anointing nepresence yaMwari paareka anga akamira sei zvekusvika kuti areka inoropafadza munhu zvinonzwikwa nedunhu rese for only 3 months. Areka yakanga isiri yemunhu but areka yanga iri yaIsraeri vese. Saka which means Obed-Edom paari kuitora oenda nayo kumba kwake ari kutora ropafadzo yaIsraeri yose ndokubva yaovertake a small family. Saka ropafadzo yakamanifesta for 3 months yanga iropafadzo yanga yakagadzirirwa Israeli. Pananondinzwa here pana ipo pakati pedu pane vanayo secret yacho vanopersonalize mfundisi wavo vanoti mfundisi haasi weRutherford Assembly but mfundisi ndeweimba yangu. Ini neimba yangu ndichamira naye. Takuda vanhu vanotora ropafadzo yaifana kuropafadza Rutherford yose oiendesa mumba mako oti ropafadzo neareka mumba mangu. Ndiri kuona mai nababa vakagara vari kuzotora areka oiisa mumba mavo voti zvedu ngazviendeke. Pane masuo achazarurwa namai nababa, pane vachaendeswa mberi naJehovha. Kana watora presence yamudhara iyo zozo yakaiswa panzvimbo ino naMwari oiisa mumba mako oishengeta neyo imba yako oitarira newe imba yako. Muzita ra Jesu, haleluya. Pana anondinzwa here pano pane muprofita aisifura nepamwe pamusha achienda kunoshumira. Bhaibheri rinoti murandakadzi aisiona zvake muprofita waJehovha achifura ndokusvika paakamushedza akati nosikuona imushikwira nekuzika yanga yakaipetika kuvakira ikamuri. Akagona kupersonalize ropafadzo akati aingarambi ichifura nerodi aingarambi ichienda kwainoenda but ndakuisa presence yamudhara mumba mangu. Pana anondinzwa here pano takuna vana baba vanovakira munhu waMwari kamuri kwete zvayo yekugara but kumbomupa kuti munhu washe pazororo rino endai mumbozorora nemukono wangu wandakabata. Bhaibheri inoti murandakadzi paakaisa muprofita waJehovha mumba mwana paakafa vakatumira shoko kumunhu waMwari vakati mwana afa zvinonzi muprofita ndokuti aiwa regai ndikupei muranda wangu aende nemi but muranda paari kuenda nawo zvinonzi mwana haana kumuka. Wai nekuti muranda akanga atumwa haana kuvhira arara pamubhedha wemukadzi uyu haana kuvhira agara mukamuri yakavakwa but pavakadzorera nyaya kumuprofita anoti ndini ndinoziva zvandakaitirwa. Ndaiti kana ndichinge ndaneta pamba apo pane kamuri yangu. Unozviziva here mwana wamai kuti prayer yemunhu aropafadzwa anoziva magnitude yeropafadzo yaakaitirwa nayo nefamily iyoyo inosvika pamberi paJehovha. Akanga akavakirwa kamuri ndiye akasvika. Bhaibheri rinoti akati hands to hands mouth to mouth. Pana nenere pana zvinorevei kuti munhu anonamatira munhu achibata maoko muromo ndokuenda pamuromo ofemera mweya wake which means akanga akuimpata upenyu hwake achiti uri mandiri ndakuuyisa mune shafa. Unozviziva here mwana wamudhara
ukaropafadza munhu waMwari kana achinge wakunamatira haanamati mweya uri kune imwe nzvimbo, but anoti mouth to mouth, hand to hand, which means anonamata nemoyo wese. Why? Because ari kuziva zvakaitirwa. Kuza munhu ari pedyo nekuti areka kumba kwangu, areka kumba kwangu muzita raJesu. Haleluya. Bhaibheri rinoti mambo David pavari kuzvinzwa vari mupalasi kuti Obhedhi Idhomu aropafadzwe nekuda kweareka yandakaramba, zvinonzi murume anonzi David akati fasta varume, gadzirai imba iya yaifana kugara areka, zvakare ngapauye vaLevhi nevaprista vagarire areka, ini ndichaenda kunoitora nedzimwe hama. Bhaibheri ndopataverengesa zvinonzi vakaenda kunotora areka, vachienda kunoitora. Rakanga risiri zuva rekushema, rakanga risiri zuva rekushuva, but rakanga riri zuva rekufara. Bhaibheri noti pakarizwa mudimbwa, wakarizwa mutengerano, wakarizwa vanhu vakaimba vakatamba. David akarasa hunhu akatamba zvakabvisa umambo, kusvika mukadzi wake achidongorera nepawindo akati, mai baba marasa hunhu, kana ndotamba mwana womudhara ndichigamuchira areka yaJehovha. Hatitarisi umambo huri patiri, hatitarisi uprofesa watinawo, hatitarisi utisha watinawo, even your managerial post ngaimboende parutivi. Tine areka yatiri kuda kugamuchira. Masikati ano pane nyasha dzekuenda neareka kumba kwangu. Haleluya. Ndiri kuona vanhu iko zvino vagadzirira kugamuchira areka, but reka ndikudze mwana wamai. Let me prophesy upon your life. Ropafadzo yaJehovha apa pakaita 3 months, but ndiri kudeclare before this year ends you must experience the results of accommodating the men of God of this appreciation day. Tiri kuramba mwana womudhara ane mari inouya paaritari, but oramba vakadaro zvinhu ngazimboshisha, tione nyasha, tipupure nezita raJesu. Kunyangwe mwaka uno kana unouya vakakugarira dare, but kwete auza mari paaritari, atora areka akaisa mumba make. Bwana nenere bwana kutarako areka iyo yaiti kana vanhu vakuenda kunorwa hondo, zvinonzi waiisa pamberi yotakurwa nevaprista. Pana ari kundinzwa here bana? Kana uchindinzwa semuzaruoko, Bhaibheri rinoti kana yaiswa pamberi vaprista vakaitakura, hondo iyo yange iriwo kufa. Aiwa munhu waMwari, kana tofamba gore rinouya iri, Jehovha ngaawanze nyasha kuti mutungamirire hondo yeparutapoti pese pamasika. Vana ngavateere nepakaoma, even gungwa dzvuku, even Jordan river. Bhaibheri rinoti vanga vakatakura areka, pavakasika mvura yakabva yamira. Ndiri kuti kudiko masikati ano, nyasha dzaJehovha ngadzimbozodze ane areka kuti paanofamba ngapaome. Pana nenere bana mfundisi, mwaka watiri kupinda pese pamasika muri kuzarura nzira, vana vachaona pekufamba napo. Ndiri kuona nyasha dzacho mukatora step this year, next year muchitenga dzimba nevanga vasina kutarisirwa kutenga dzimba, vari kupfuura nepakaoma. Pavaifana kunyura vachanyura. Ndawane areka asika, mukasika panyaya yekutenga mota, mukashinja fortuna munhu waMwari, kana bhenzi ikashinjwa, wane maopeo ngavashinjewo, wane mabhanda mashezwa pano ngavashinjewo. Baba we be adventurous, vana vamirira imimi. Ndawa mune areka yamakatakura nezita raJesu. Mwari vakaropafadza ine utano, hapana ari
House nezita raJesu. Mwana wenyu akaenda pachikoro chinodhura, natisha ngaendese wake ipapo, ausike uendese wako ipapo. Iveni mwana ari kuZimbabwe, hazvina mamhepo kuti mwana wausike weSouth Africa anodzidza paWatershed kana paPeter House, hazvina mamhepo. South Africa pane muprofita, Africa pane minzwa ikaoma nezita raJesu. Nyasha dzereka gore rino takapata nezita raJesu. Takuda vanhu vakangwara vanoteya nzeve, voona kuti muprofita asvika papi. Mukaona muprofita achiti ndaane imwe mota, be adventurous my sister, endawo kumaCastle unobvunzawo yaunoda. Kana wakamira declare even ichi zvinodhura, ita kuti hongu mari mamiliyoni pati pane muprofita akatanga. Bhaibheri rinoti mudzimai akanaka anobva kuna Jehovha, asi pfuma nenhaka inobva kuvabereki. Vakuvabereki kana vakafoira, we have got a spiritual father. Vakatora izvozvo yacho, pane vari kuzopfuma zvisina nhoroondo yekwakabviwa, but zviri kutangira pafoundation yearitari yaJehovha. Unenere mwakaona baba pamuri kuisa timu nekuda kwezuva ranhasi yegore rinouya, ngaitonge munzira dzevana vevanhu. Timu yenext year handisati ndaiona kana kuizwa, but ine waishasvimudza, ine waisharangarira, ine waishasvimudza, ine waisharangarira. Nei muprofita waJehovha, areka yaJehovha, waipezeneraisa waiita yako. Unenere mpostori daakutopedza so. Udza munhu ari pedyo nekuti azida kutopedza so. Wapedza kudaro muze kuti areka kumba kwangu, areka kumba kwangu. David akasvika akaenda chigombiro akati haungaropa fadzwi wega waBhet-Edom. Tiri kuda vanhu vane nharo mukati mezuva ranhasi vari kuti mabhodhi hamungaropa fadzwi mega, maprofesa hamungaropa fadzwi mega, matisha hamungaropa fadzwi mega. Pana anondinzwa here panapa ekuti mukaona mota letesi yakamirapo mungotoziva kuti kana isi yababa nhingi ndeyababa nhingi. Ndiani akakuudza kuti ndivo vega vanofanira kuropafadzwa? Tiri kuti kwete mwaka uno mwana womudhara, ndiri kukubheshera ndakamira pano. Bhaibheri noti zivheri ndarama ndezvaJehovha, hazvisi zvemunhu ndezvaMwari. Zvinogoneka ukagona kutora purezenzi yaMwari ukaenda nayo kubasa kwako, kumba kwako, kuvana vako, kuZimbabwe, kuchikoro kwako. Areka regedza kuisiya pautano hwako, areka pautano hwako, areka. Haiwa chimondibasira kuparidza, ndati kubasa kwako, areka pavana vako, areka kubasa kwako, areka kuZimbabwe, areka maunogara, areka nepaunorara, areka zvaunopfeka, areka nezvaunodya, areka yaunodhiraivha, areka chimboita mheremhere pamberi paJehovha. Muzita raJesu wakamira ipapo, ndatopedza so. Wakarongeka Rudaport, haudi kukrengwa sechigaro cheDhizi, watonaka so pamberi paMwari. May God convince you uzive zvaungaita pamberi pamudhara. Ndirakuti wakamira ipapo
ndisandambopa kabreak katida kuita ndisvike pandonamata newe. Just raise up your hands before the Lord. Baba ndinokutendai, Jesu ndinokusimudzirai. This is the last day of our revival in choosing our breakthrough. Ndiri kutenda Ishe kuti pane wamatogadzirira muchinda werugare areka payakaenda kumba kwaObedito yakaropafadza within 3 months, asi makatipa simba rekuti chawasunga panyika nedenga rasungawo. Ini ndiri kuti before year end vose vari mukati meimba ino vaane mweya wekutora areka kuti muranda waMwari ndewangu, mufundisi wenzvimbo ino ndewangu. As we are next door, remember them, my Lord. Pavari kuzopa varangarirei, pavari kuzotambanuza ruoko varangarirei muzita raJesu Kristu weNazareta. Father, I thank you and I lift your name on high in Jesus' name, amen. Regai panguva ino pabreak ratakupinda madepartments wose muchigadzirisa zvamuda kugadzirisa kana musati maonana kana pane zvida kuitwa, nekuti kana takutopinda panguva yacho pamberi apa, it's a no stopping zone.
nebhodhi remadzimai nemaspausi zavo ndo vavachidzana. Hallelujah.
God assembly. You are such a wonderful people. Marumsule wana bachikufunza ipambele. Inende kuria tunakutenda zakare ukaona ushiparidzira vanhu vachiteya nzeve inyasha vanomwe kuti akaparidza mangwana kunogona vanhu vaviri kogona kuuya munhu hani but mukurudzira navamaita vakatisimbisawo pakuparidza maromuzvino kudenga varamba vachikuitire zvakanaka vamafundisi chirichi tinokutendai nemhuri yedu. May God bless you muzita rajesu. Haleluya. Regai ndisvike panozorera nguva ino yose kuna vhaisi venzvimbo ino baba Masuka pamwe chete naamai. Thank you very much. Vatiomerewo mufundisi vachitora nzvimbo yavo vatiitira zvakanaka. Mufundisi vachitora nzvimbo yavo vatinomereta kuna kudarika ikako vakatiitira zvakanaka vaTuesday night. Mufundisi kuti tinokudai, ndinofunga zvava zvichiitika pano vangoona kuti tiri kudai takamirira imwe firu zvekare musi wa31 tinenge tiripo nhai. Regai ndingosiyirawo nguva iyo kuna mama naDheti imbo vaombererai vachiuya zvikora zvinoino vachiuya Haditi ukaita zvakaura tirikaipe mama ndikozotaura after praise team yatsomira yenyu munzvimbo dzenyu hatisatotataka toda kutotanga service yakutanga manje.
haleluya. Ndakamirirawo mhuri yekwajiriji. Tinongokutendai sangano raMwari nekuda kwezvamatiitira. Zvizhinji zvacho zvamunotiitira hatigoni kutenda nemashoko. Tinongonamata kuti ivo Mwari vekudenga vasangane nezvishuwo zvenyu, vakupei nezvizhinji nezvimwe zvamusati makumbira. Mwari vakuitirei zvakawanda. Tinongoramba tichingonamatira makomborero akadai kuti kunyange nemhuri dzenyu vese vari represented pano nemi ngavaitirwe zvakanaka kwese kwavari, kwete gore rinorega asi negore rinotevera. Uzozvifunga kuti musi uyo wandakaita appreciation pane padadaridzwa naMwari. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakukomborerei muzita raJesu. Amen. Haleluya. Ndoda kungotenda church board zvakare kutsimbidzira zvataurwa namama pamwe chete nevamunobata navo. Sometimes as a pastor, when you are happy, it's very easy to decree and to make declarations. Chokwadi ndechekuti when we went into ministry, some of us, we never dreamt of this, neither did we look forward to this. We had another type of ministry that we looked forward to. We never came in ministry thinking that we can eat from the ministry, neither should we maybe enjoy the ministry. Taingofunga kuti tiri vashumiri veshoko. Kune vatinoshanda navo, they know the attitude, let's do it for the Lord. But kuzosangana nerudo rwakadai kunogona kutimanikidza kuzotaura zvisingatauriki pamberi paMwari. I always say this, when you go into prayer, wapedza kudiwa samufundisi, une zvimwe zvinhu zvaunomanikidzira kuti zvizoitwa even zvisingafaniri kuitwa muspiritual realm. Pane zvimwe zvinhu zvaunomanikidzira kuita, zvaunomanikidzirwa kuita zvawanga usingadi kuita nekuda kwekuti wadiwa. Ukanyatsoratidzwa rudo unomanikidzwa kutaura zvawanga usingadi kutaura, uye unomanikidzwa kuita zvausingafaniri kuita muspiritual realm. Pamwe pacho unombozvifunga, tinombotarisana namafundisi toti we are just ordinary pastors like any other pastor, but the reception we receive, it's exceptional. Maybe Mwari vane vachida kuti titaure izvozvo. Last year you did good. I remember very well taking my time asking the Lord, what should I do for these people? This year you have done exceptionally good. I also want to ask the Lord, what should I say? Because I have said them. But the Lord has to give me, tell me what to say. What should I say to these people? Asichandoziva neyoti kana ndichifara denga rinowanzozviratidza kwandiri, kana ndine mufaro denga hariwanzi kuwanza chiso charo kwandiri. Ndokana ndichitaurira vamwe vari padhuze neni vakaita sababa Masuka, even mamufundisi, kuti the moment I do not feel God is talking to us, we will quit as pastors and do what we used to do before we became pastors. But nezvamaita izvi matipa basa rekuita. Chandinokuvimbisa ndechekuti ukaita zvakanaka denga harirambe rakanyarara, pane zvarichaita. Asi chokwadi chinorwadza manje ndechekuti umwe neumwe acharipirwa maringe nekuti azvidhonza kusvika papi. Usazoti inini nauyu taitamba tese musi wa5 December, sei ari pamberi pangu, sekungodyara kwavaita Mwari vasingatarisi yauya kuno vachitarisa yasara. Ndo masimukira amuchaita patiri kunoti January, tonoti February, tonoti March. Tipedze March chinenge chatotsvuka chikakwata. Iye paappreciation haizoropafadzirwe munhu gore rinouya muna June. Aiwa, maresults acho tinoita iya yandakamboparidza iya ndikati ipapo pazvaitirwa ipapo ngazvingokohwe vachi ipapo, tirege kuzoenda kure. Pandiri kunonamata ndakabata maenvelopes enyu, nyaya yangu ndeyekuti ipapo hakuna unondi appreciate ukafa.
saka vauya kuno kumberi ndinovimba najehovha kuti 31 December une uri pano kana muchiramba hatirifei pane zvandakambotaura before. Ndakapa chirevo ndikati covid iri kurova, asi pano pandinoshumira nekumasubu assembly ndarambidza covid kuuraya munhu. Jehovha ukatiitira zvakanaka, yakatora ma-thousands pano yakaremekedza. Nekumission house yakanoka ikadzokera tese, ini namaifundisi nakunasha satashita mwedzi nangaongwe nashanoni tese we tested positive. But yakaremember kuziva kuti kune chirevo chakaitwa paota kuti rudzuru harufe zvekumhanya. Saka pane chirevo chandiri kutaura, kana wangouya kumberi kunoku uchirevesa rufu is not a portion. Kunyangwe mota yauchafamba nayo ikarevha zvakadii, iwewe une uri panapa. Why? Nekuti ini ndati ndoda kuona musi wa 31, kwete Mwari inini. Kunyangwe Mwari vakati unofa ndati inini. Elijah ane nguva yaanototaura, kwete akatsamwa, kwete achifara kuti ndati mvura nedova chimbogara ikoko kwemakore 3.5. Ini semuranda waMwari nezvamaita ndiri kuudza rufu nemamhepo ekumusha kwenyu nezvikwambo zvekumusha kwenyu kuti tauyawo isusu tati gogogoi, imimi chimbotanai, isu vana nyasha timbogarawo ipapo, isu vana anointing timbogarawo ipapo, isu vana mari timbogarawo ipapo, isu venyasha timbotongavo mamhepo nezvikwambo zvinondinzwa ende zvinoziva zita rangu. Kuti mufundisi ati chimbomirai timboshandawo isusu. Une nyasha dzawatora masikati ano dzisingatorwe dzakasiyana nedzavakambowana mamwe makore ese. Une nyasha dzauinadzo zvandichaita, ndichangoenda pandinononamata ndonowana nguva yekutaura. Ndati zvandiri kuda kutaura zvimwe zvacho handisati ndakuchiziva. Jehovha uchandirangaridza manheru kana ndakuenda turu mazita. Vamwe handikuzivei, vamwe ndoziva capacity yenyu. Ndaka ndichaenda through mazita one by one ndichitaura izvi, handimboshayi zvekutaura. Ndikasvika pazita rako handimboshayi zvekutaura. Bvunza vanogara padhuze neni, ndine tsika yekubvotomoka zvimwe zvisina order, but kana ndatongozvitaura zvinozoitwa order nenyaya yekuti pana adini azvitaura. Zvamatiitira nhasi zvakatinakira. Not only mari, kungoona vanhu vakachena for the day, kuona vanhu vachiuya kuchitonhora for the day, vanhu vachisacrifice all the sacrifices. Tarisai kuchena kwakaita present worship, tarisai muone zvakaita dheko, mugotarisa maashers, you can actually pick them kuti uyu ndi asha. Ugotarisa maboard member kuchena kwavakaita baba Makanda uyai pano. That is a typical man going to appreciate a pastor. Murikuzvona vakachena, unotoona kuti murume uyu ari serious nezuva rake. Tarisa, I've just named the few. Tarisai zvakaita mbuyana sekuru zvakata, tarisai zvakaita maimtwasekwa, tarisai zvakaita moyo. Unonyatsoona kuti varume nevakadzi vane zvavari kunzwa mavari. Ukatendeuka kuleft nhasi ndandichitaura ndichiuya ndikati wardrobe dzabuda pachena nhasi, hakuna wardrobe yasara, dzavhundunurwa dzichigadzirira kuitira denga zvakanaka. Kana waita zvakanaka, denga rine tsika yekuripira. Nemaprofesa, vana mukwembi nana masinire, vakomana vemajini nematisheti vakapfeka masutu kuremekedza zuva ramudhara, kuti mudhara aone chaanotaura pamberi paMwari. Wanachuma nhasi wardrobe dzavhundunurwa. Tarisai vaisi naamai, unongonyatsoona kuti zvinhu zvacho zvakadii zvakarongeka. Nhasi ndofuka hakuna even tepi dzemvura dzazvibvunza kuti vanhu ava vari kugeza kuendepi. Vanhu vachikwesha mazino vachigeza, kugadzirira kunoitira munhu waMwari zvakanaka. Denga ngarikuripirei richirevesa, musiyaniswe nevasingatendi. Imimi muri chechi inofanira kusiyaniswa nevasingatendi, chechi inogona kuchengeta vaRevhi. Mufundisi maonawo sei vana? Maona kubvira pamajaivhi kureva kuti vakagadzirira
unogona iwewe pati ukagonera mufundisi vane zvavanoita. Ende handinokuudzai kuti zvamatiitira izvi matipa basa rekuita pathimu paipai thimu iripo, asi ndaakunonamira mazita evanhu pairi ipapo. Iwe usati waigamuchira ndinoenda toinamira pazita rako, ndinenge ndichiti thimu yangu apa, meseji yangu yecrossover zita rako. Kune vamwe vanhu vapa vasingatendi. Gore rino unoropafadzirwa kuti inini ndinoda kuti uropafadzwe, kwete nekuti iwe unoda. Unozati pane pamwe pacho pekuti ndichikutarisa iso ndotarisa kuti denga riri kuti kudii. Vanoshanda neni vanoziva kuti no is not an answer. You will never tell me kuti zvaramba. Zvese zvatinoda zvinoita. Bhaibheri rinoti kana uchida uye uchitenda uchadya zvakakora zvenyika, kwete kuti zvinoramba. Aiwa, pakati pedu kune vanhu vaakuzosimudzwa naShe, kwete nekuti unoda. Aiwa, kana kwete nekuti pane zvakarambidzwa. Aiwa, but nekuti tati tinoda uye tinotenda. Unoziva pamwe pacho unotarisa vanhu vachiita zvinhu woti mwari tisimudzei. Chokwadi chekurevesa chako ndechekuti isusu we have been loved. Patakapinda ministry we felt the love and it has made us grow spiritually. We feel loved. I can stand podium in any pastor and tell him kuti if you think you are smart, hande kupresident worship kwangu. If you think you are smart, hande kudeko. If you think you are smart, hande kuchurch board rangu. If you think you are smart, enda kuvana vangu, ndopo unoyatsoona kuti kune vamwe vanhu vari kuchengeteka. I am proud of you. Hakuna cheche ndakamboparidza ndikarega kunzwa kurwadziwa sokuti dai maine nyasha nevanhu vake varipo. Izvi zvakurumidza mhani izvi. Wotendeko dai ari masuka asina kutendera izvi. Dai ari makanda agadzirisa izvi, but hauzotauri. Unozoti wapedza woti you are a wonderful people. But I am proud of you. Vangani vanozviziva kuti pastor is proud of us. We love you so much as a family. Tichirevesa. I have got sons and daughters. Fundis, I'm not an easy pastor to work with. I want certain things done in a specific way, in a certain type of things. Time to me is something that chinotukisa vanhu. Anoshanda neni unotombotukirwa time chete. Unotozograduate because 2 dzangu dzinokwana na 2, 5 dzangu dzinokwana na 5. Eno usafunga ndorega kuskirimira, ndokuskirimira ndapedza ndokubva ndakuti ita futi zvaungofanira kuita. Handikupunyutsi. Saka vese vamuri kuona ava vakagraduate pachinhu chinonzi kuramwa. Ava vatendi, ava mufundisi. Panapa ndini mudhara. Mumwe vese ava vana kusanganisira mai Masuka, kana zvakakwidza ndinovadaidza ndichiti mwanangu. Kusanganisira Vice, kana zvakakwidza ndomuti mwanangu. And anofanira kutenda kuti ava ndibaba. Kusanganisira sekuru zvakata, kana zvakakwidza ndoti mwanangu nhasi uri kuita izvi, vobva vazviita. Ndo pamwe pacho pandinoti nyasha dzakadaro, but pane padzakatishitsa. Vanozviziva vanoziva kuti pane padzakadini, padzakatishitsa. Nhasi taitirwa zvakanaka. Ndichatora nguva yekunyengetera, asi tisati tapinda munguva yekufara, nditenderei ndiwane izwi rekutaura. Sababa, zvichida ndingazowarairwawo ndikazonamata manheru, tikawara tikanyangirwa pauri kuenda kumba ndisati ndataura izwi. Baba, ndinokutendai masikati ano nezita raJesu. Moyo wangu unofara, ini nemhuri yangu unotinofara. Tinokutendai neupenyu hwababa namai Masuka, tinokutendai nechurch board yepano, tinokutendai Mwari wekudenga neutungamiriri hwepanzvimbo ino, tinokutendai nana baba nana amai, vakomana, vasikana, macell leaders, madepartmental heads, and every member of this assembly that you have given unto us as a blessing for the sake of your kingdom. I pray that they are protected and covered by the blood of Jesus. I speak a word upon their lives as your servant, that no weapon
fashioned against them shall ever prosper, nor any covenant that was done in their presence and out of their presence, written or recorded, that shall ever prevail against them. I destroy every altar that was set against them and raise the altar of today, an altar of blessing and an altar that attracts wealth, health, and dominance. Father, we dominate in every situation. We dominate every spirit, and we command every force to bow down unto us from today going forward. Mweya yese ine mazita neisina mazita kubudikidza nearitari yasimudzwa masikati ano ndakuiparadza ishaivo simba. Tosimudza aritari yanhasi, tosimudza nyasha dzanhasi dzekuti wese akanditeerera ane simba rekudhiraivha, wese akanditeerera ane simba rekubata dzimba, wese akanditeerera vana vake havazopemha chingwa kana kubatsira kurangana nevakaipa, asi ichava mirazvi yemoto kwavese kwari vekudenga kwavanoenda vari kunzwa izwi rangu masikati ano. Ngavatonge, vatungamirire, varemekedzwe, vawanirwe nyasha. Mwari wamasimba ose, ndarilisa nyasha, ndarilisa blessing, ndarilisa anointing, ndarilisa kukunda nevakanga vachinonoka. Ndinotaura speed pavari, the speed of lightning, vane zvisati zvabatika mugore ra2021 pamazuva asara. Semuranda wenyu ndinoti ngazvizadziswe nyasha pamusoro penyasha, kuzodza pamusoro pekuzodza, simba pamusoro pesimba, kugona pamusoro pekugona. Zvivanda ndazvinyararidza mangwanani masikati ano. Mweya yetsvina ndaikomanda masikati ano, ngairegedze vana ava nezita raJesu. Mweya yerufu yanga yakamirira taakuirambidza masikati ano, ichinzwa izwi ratataura masikati ano muzita nemuropa raJesu. We honor your name, we worship you, we exalt your name, we glorify your name muzita nemuropa raJesu. Amen. Kwaunoenda ukaona hondo dzakusimuka, foni yangu isina kubatwa, unongotaura kuti ndiri mwana waajiriji. Zvakaringana izvozvozvo, kungodaidzira kuti inini ndiri mwana waajiriji apa ndodarika apa, unobva watodarika. Kana wakuenda kuinterview the same, hakuna munhu ari pano ambondipawo chekuendesa kuChristmas anotanga gore ari rova. No, munhu wese asiri kuenda kubasa, vari kunotanga gore une nyasha dzebasa, vane mabasa asingabhadhari. Ndichapedza, pandiri kupedza gore rino ndichakuditsisa kutanga musi wa18 December kusvika musi wa27 December ndinenge ndichibuditsa vanhu mabasa. Vese vane mabasa asingabhadhari, rikapera pamazuva andataura, ziva kuti harina kukanganisika, mudhara varipedza. Wanzwa zvandikutaura? Munhu wese anotambira chenji. Gore rino risati rapera ndichakudzinga basa. Asi panotanga 2022 ini ndindambokubuditsisa, ndichakupinza futi basa rinoenderana nemwaka wandinenge ndadaidzira musi wa31 December. Saka kunewo munhu achapererwa nebasa mazuva mashoma ari kuteeraya. It's normal. Mudhara adaro, kune vanhu vandiri kudzinga mabasa pakati apo. Ndine hama dzandichabuditsa mabasa. Kana rapera usarohwe nehana, taura kuti mudhara waita kuti ripere. Ndine randichakugadzirira gore richitanga. Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Fundisi namai Mpunga tinokudai. Mwari vakuitirei zvakanaka. You are a wonderful couple to work with. Ndofunga makaona kuti handinyanyi ungoinvita vafundisi. There should be something special on you as a couple kuti tikudaidzei ende chichengetedzei chiri kutiitira zvakanaka uye chichakuitirai zvakanaka chakadyarwa naMwari mamuri. Papulpit pangu handiwanzi kushedza vanhu, ndinoremekedza pulpit yangu. Kana ndashaya anokodzera ndinoparidza ndega. Kana gore iroro pakashaya anokodzera ndoitisa futi ndega appreciation, vamasuka vanoitisa. Kana umbopawo moyo zvichitiitira zvakanaka, but imini makatikoshera. Mwari vakuchengetedzei, ticharamba tichishanda tese. Vangani vari kuti baba namai varambe vachidzoka
You can see the church wants you, and I can promise you, muchawana futi mumwe mukana wekuti tishumire pamwe chete. Vanhu mamaneta ere ndichitaura nyasha tiende kumba kana timboti tachi kuchapa. Alright. Isama mfundisi chambogara pasi timbopa vana mukana wekuti munhu wese afare. Are you ready? Wakadzirira. Ona uye
kwataenda leader vakangoti leader one worship song one stanza tongotenda Mwari nezuva ranhasi then we go home topa offering kune vanga vauya neoffering kwataenda kumba vatendere vaimbe vachinobva pabasa ravanga vachiita kwemagore rose vachigadzirira zuva rakaita seranhasi vari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah.